daro ramambo mutasa chizochitaura ndezvechokwadi ngani panicharaswa nemhosva mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro yechangamiro, zita rangu ndinoitwa Peter Muparutsa. Ndauyawo nenhaurirwa yangu yekupomerwa mhosva yandisingazivi. Peter Muparutsa, where are you? Okay. Okay. Ndiri kupomerwa mhosva nemuzukuru mwana wemukunda wamukoma wangu. Vari kuti ndiri kuaisira mabhepo mumusha mavo zvinga usafamba zvakanaka. Ini hapana chandinoziva. Uri muzukuru wacho? Ndiri pano. Ndiwe uri mupfugwa? Taura tizwi pfuma tizwi. Pamusoro yechangamiro. Zvinoitika mumusha zvakawanda. Ndinodzima Donald Muparutsa, tinoshandisa senime yekumadzisekuru wamai. Zvinoitika mumusha zvakawandisa, kubva tichikura kune nyaya dzakawanda dzinoitika. Saka ndo yandiri kutaura. Zvinoitika zvakawandisa, tinonzwa tichikura, tainzwa tichikura kutanga tiri kuchingobuda nyaya kusvika manje apo iyo yekupuma pane ngozi irapa pana sekuru wangu, pane ngozi irapa, pane zvekwamba manje muna Ibrahim dare racho ratanga kubudira pamunyina wangu. Tikafamba wakashayika kudare, tikatofamba futi zvinonzi futi ndiyo futi kubocha wakashayika futi. Akakurira kwahonde kumadzisekuru ndokumusha kwangu chaiko chaiko. Mabhepo aripo pane kusina kwangu chimbomira kuti dambura ndaiwa nguva yekuzivisana. Dare rakatanga kubudira pamunyina wangu, takafamba kwakawanda, akatanga kutooma mwiri wese, kutanga kuoma kudai. Chinhu chacho chatanga kuchibuda chakutaura saka tinochidedza takatongoshamisika zvakutaura mavhidhiyo tinawo zvakubuda zvakutaura zvakungodzokotza tainzwa tichikura zvezviya Peter Muparutsa. Izvezvizvi dare riya ririkuramba richibuda, nanhasi aramba achisvikirwa mumina wangu, uyana baba wake ende nababa wangu, asi tisi takakurira kumadzisekuru. Nanhasi dare riri kusvika apa tichingobudisa nyaya imwe chete iyoyo. Pakuti futi ndine mapepa ayakasiya anyorwa nasekuru wangu anzanzi Yanama last born Manamamba. Wakazviita dare riro rakawabata, asi chinotivhara inyaya yechechi. Sangano rinenge richikudibira, hapana anofamba. Izvo zvitora zvikuru tauya zvikuru, asi waridze nyaya yacho yavanoiziva, asi wakanyarara wakapeta maoko. Chinhu chirikutaura kuti inini nemunyina wangu nemumwe ari muMozambique takapiwa mukadzi wengozi nasekuru apa. Chiri kubuda apa chichitaura pamunyina wangu. Mavhidhiyo ese ndinawo ekwatakafamba kwese, taitora mavhidhiyo kwese ndinawo. Zvinyaya idzi ndo dzainyorwa kuti muna 2017 sekuru wangu azoziva mamesi ashayika. Mapepa ari kuipa papa anga akashongetwa nagogo wangu, wakazomabudisa izvozvizvo vachiti waita hako wasimudza nyaya. Vana sekuru vese vanotanga vakadyiswa, hapana zvavanotaura. Izvozvi kutoti ndiuye kunawo kudaiswa vanenge vakutokuti chechi yedu haibvumi, wazodai sei, chechi yedu haibvumi. Asi tatambura mari yapera tichifamba kuedza kubatsira mukomana, hapana chiri kufamba. Nyaya irongobuda ndiyo, tichingosvika usati wambotaura chinhu parubva wabuda dare iroro kubva rabuda. Ngatiende. Peter wana musha wakaona? Wakatengesa. Waigara? Wangongoro musha kuti ndo kumusha kwawo kuti musha. Asagari. Uiona baba wako? Uiona baba wako? Baba wangu. Saka zvino wewe kwa muri mtwi. Takaisero. Ndiyo. Muparutsa ndiye ndori. Kuna ndo zvinondinetsa kuti sei aiwa wariko wakawanda, sei patafamba pese dare rongobuda apa. Izvezvi kuti riripo apo, kana paina vanotibatsira vabatsire zvibude zviripo zviri kutobuda zvichitaura maprofita kwese. Ndikwa gogo chihoro takasvika, takabvapo
kumaprofita takaenda pana kwatisina kuenda tapera mari nyaya inobuda ndiyo 1 Iruzi Peter Mparu ndiye mukomana mukuru mwetu ndiye gotwe ndiyo yekupedzisira izvezvi ndikadaenda nevamwe waona mukoma hanzvadzi but mari dzaramba kwakanzi kurudiwa mari kuno munhu wese aida kuuya kuti anzwe nyaya asi zvaramba mari hapana mari dzapera tichifamba vari kumusha vamwe vacho vari kusakura vamwe vari kumusha kwahondi rusangana kuna hanzvadzi yavo asara ari musikana mukuru kozoya munyuna wavo mwari kokoko anonzi Jerry ndanditori naye nesuro sakubva ikokoko anoiziva nyaya iyo hapana chavasingazivi munhu wese anozviziva anoziva kuti Peter munhu wese ndiye parufu apa pane mapepa andapashandamira ndiye nyakutotanga kutotaura inda ndiri mudiki 2018 ndiye nyakutanga kutaura kuti sei muchisiya muroi ari mupenyu kani parufu pana pakaita noinzi kudanga mvura vanhu vakati asekuru vanopenga kutaura sekuru Jerry asi izvo ndakuchiona kuti aiwa sekuru aisapenga ende ndo mashoko avo anotaura kuti ndaisapenga papaipepa ndaitaura zvezvo ndiyo nyaya iripo iyi ende handityi kuzvitaura nekuti pese pandafamba hatingati maprofita ese nen'anga dziri muZimbabwe muno dziri kundinyepera kana chokwadi kundiso ka kundiso pane vamwe vaona kuti kundiso dziropiwa aiwa ngatigadzirise vane problem back to sender ka ichabatsira back to sender inobatsira ini ndikowana wangu rozaibera izvamunira pane zvinhu 2 zvandoda to understand pane zvinhu 2 zvandoda to understand anditi chekutanga iwe hausvika muparusa ndochekutanga anditi iwe hausvika muparusa ndizvo ropa rako harinei kwamuparusa ndochekutanga nditi saka iwewe kana totaura nenyaya dzeropa dzedzinza dzinza rako nerokwamuparusa zvibatana andizvo ndochekutanga chechipiri kana iri nyaya yengozi kana iri ngozi yekwamuparutsa inouya kwako iwe kubucha sei aiyo no tisuda tubatsirei kuti muone chinonziwa chii iwewe uri mwana wani watete ndiri mwana watete wepambarutsa mama wangu ndi mwana wa mama wako saka ndiri muzukuru kuna sekuru uri muzukuru iwe andizvo saka ndosani kuti iwewe pawakanzi ngozi mapiwa mukadzi wengozi sekutaura kwaita mukadzi wengozi akanzwa mapiwa ndiani anoyera temu mukadzi wengozi sekurupita zviri kutaura pachena wakati pamukadzi wengozi wawakauraya tine mavhidhios anoyera temu ndo zvatinoziva haubatsirikiba ndizvozvo kuti ubatsirike ka chimbobvisa zviri musoro mako zvese ukanda kunze ndiko kuti ubatsirike because as long as uine a position already haubatsiriki akaona isu tiri kuti kana wauya kuno kuti kubatsire isusu ka zvese zvamakaita handisitore nebasa nazvo toda kuti tichitange panyuwa ndikubatsirei kuti mutotaura iwe ichokwadi because kana unotaura nenyaya kuti makapiwa mukadzi wengozi it means ngozi yacho makataurirwa hanzi ngozi yacho ndeipi kumozambique hanzi chii chakaita hanzi ndakaurayiwa naPeter Mparu achida kuita mbiri nemagitari aida kuita mbiri nemagitari munhu akataura kuti muyera tembo munhukadzi akati ndakaiswa mubako kumozambique ite anozviziva Peter Mparu pamwe pacho bvataura kwese kuti zvichakadzi asi mejuri anozviziva chero mumapepa aya mufi asati afa 2018 akasiya anyora kuti mejuri anozviziva ngatichimbomira zvemapepa nemavhidhiyo tichimbomira twati tinyasa kuzwa kuti nyaya yacho yakamira sei ndikuti batsirani iwo wakazvarwa niniwo 94 uyu munhu anobva akafarira gore harisuku gore
izwa zvanoda kuti ndidzi kubatsira unoda zvanoda kuti ndidzi kuti uone pandiri kubvunza kuti une makore mangani iwe pachizva kune makore mangani ndine 31 ndaona uchina 31 na problem uchina 31 na problem uyu mukadzi ari kunzi akauraya rini hatitozizi hapana hapana chatinoziva so anoona iwe unobata chinhu unobatsira chinhu handiti chausingazivi chaurongozifamba nazvo una nyaya ndikuzokutaura kuti uri ngozi neumwe munhu bata chinhu izvo famba nacho asi pauri kufamba nacho hautombozva kuti wakatakura chii chiri kutangira papi chiri kuenda kupi hauzozviziva chako kudii chete kutakura chete because pautaura nenyaya 1930 you are saying 1994 ndo pakazvarwa Peter angatanga kuridza magitari rini handisiyo kanenge kare saka akatanga kuita mbiri 2000 and something because you obviously 1994 kusvika 2000 hausati kuziva gitari rakadii hatitozivi kuti zvakaita kare ukanandedza kunokuza kuda kubatsira pandoda kuedza kubatsira ndiri kuti munhu anofanira kunge ari kutaura nyaya iyi munhu muhombe mukuru ane nhoroondo yekuziva kuti chinhu ichi chakatangira apa chikaenda apa chikaenda apa chikaenda apa vanhu vekwamuparutsa wandai wauya apa wachitaura kuti tine ngozi iri mumusha medu iri kuti netse anditi right now kwamuparutsa hapana aripo baba ndavena mama ayo mama wako asimuparutsa mama wako mukunda muparutsa nditi apa kapa hatikwanisi kuti amira apa because she is conflicted because akutaura zvaudaiwo zvamunotaura kumba ndizvo anongotaura tiri kuda vanhu vekwamuparutsa wakazvarwa naPeter handizvo kana kuti wakazvara Peter wotaura kuti chinhu ichi chiri kunetsa muchii havabvumi mama chitendero chapedza mumuri usaiti nharo iwe kwambataaunopera handisi mlingi wangu watakurafambi izwa shamani iwe hauendi kofambira ngozi yana uri kufambira kuti zvibatire tati haufambiri ngozi yekwana sekuba changamira kuti chibve patiri haufambiri zvinhu zvekwamuparutsaba muzukuru hausi muparutsaba kuruti chibveswe asi makatadza kuti chibviswe pamakaenda kwana gogo chiuru kwese kwauri kutaura kwese because iwe zvawaifanira kuita izwa munina izwa zvandikutaura uyu munhu kwawo aniti rubatsiro rwomudai mufamba muchitatsvaga iwe namai wako nemuningini ndiri kuti kana chinhu chii chekwamuparutsa icho chidzoke kwani kwamuparo chibve mushamei noti kuti iwe unongedzi muroi ukadzimana zvawatoita izvi kunongedza muroi ko mangwana ikaza kuna chakadaro ikazakuna unoita zii ndosaka ndati don't be too convinced nezvawakanzwa nezvawakataura anditi don't be too convinced because zvinoita muroi ningira muroi anouya akapfeka face yamai wako iwo panext door asi asiri mai wako ari kuroya next door inonowenga mai wako kuti muroi but mai wako charuziya havani asi face yake yamai yako ndiyo iri kutorwa yobva yapfekwa nemunhu aakunorora saka mai wako iwowe pano next door painomuka inondanduroiwa ndiani ndimai Justin anditi ndabvira kumuona muhope asi mai Justin haana chandii saka chii chakudiwa chii chakudiwa kuti face yamai Justin ibviswe pachii pamunhu face yemunhu chaiye ari kuroya aidii ibude saka iwe ukangonzi ndimai Justin ari kudiroya yakobva kuti ndizvozvo aiwa chokwadi hauchidii hauchibata because you right now uri kuona you are saying kwese kwatiri kuenda kwese iwe nani iwe nani because takatombofamba semhuri yekwambarutsa yekwambarutsa vamwe vacho vari mumabasa havana kuuya izwa zvandotaura
muningina ndakubatsira chinhu usashandiswe kuti rwengo ruri mumhuri wanhu woti chamubatira ipapo ushandiswa iwewe. Kana paine zviri kunetsa vana muparutsa ngavauya pangawaungana wogadzisa chinhu chekwani chekwamuparutsa. Kana iri ngozi da kuripwa, ngozi yodii yoripwa, asi mhuri yekwamuparutsa iri chii, iri pamberi. Because right now kuti uye iwewe uchimira apa urutaura nenyaya yekwamuparutsa, wana muparutsa wacho havapo. Inini kwandiri is not haikaiti coincidence kuti munhu wese ane chekuita nenyaya wobva ati ndabatikana ndiri kubasa. Munhu wese wobva ati mari dzemabhazi kana inini daizva $2. Saka inini zvandava kuita manje kana uchida if you are telling me the truth kuti vanhu vewana muparutsa wati washaya mari dzebhazi ndizvo iri kubva pamutare une wangani wadobva pamutare wachiuya une 2 saka waruda $4 saka waruda $4 umwe ndiani futi iwo ndo wakuru wandakamira nawo Wakamira nawo pakuti panyaya dzacho uchimira nawo vanozona muparutsa vakakuyamba napawangana iwo ndiri kuti 2 vari kusapota vese vanoda kuuya asi mari hapana. Hapana, tusara vari padhuze akana nyaya yada iso munhu aisa anofanira kuuya yopera munhu anofanira kuuya. chandikutaura ka ndechekuti I'm not favoring you kana ndikufavor Peter kana ndikufavor Anne pachatoda doti chokwadi chibude pachena because chokwadi chikabuda ichi hachisi kunosevha mhuri yako iwewe chete chiri kunosevha nemuparutsa chii family yese anditi. Saka tikauya chiri ndechako iwewe obvious chikabva pauri chiri kuendepi saka isusu tiri kuti kana chabva pauri kachifanira kuenda pane umwe ba chinofanira kugadziriswa chobva chazikanwa kuti nyaya yaita sei yapera. Saka mukati mhuri mamuparutsa woita wanhu selective kuti ndina nhingi ndo vari kusapota. What about the rest? Takadivhaidwa nechitendero saka patinototaura kuti pane chinhu chiri kubuda apapa chaukaenda muchitendero uchiziva rezinacho ndiko kwatakatokura kuti chitoenda muchitendero asi chitendero chacho ndecheicho chitendero chipi chechechi 7 days ndio unopindayo ndio yatakakura tichienda andishaindi ndio haipindayo kubva ndichibarwa ndo matakabarira hachaindi ndo yaenda ndio yaenda hachaindi kopita ndopinda 7 days ndisiyo 7 days ndisiyo kuti pan inowandisa cheche yacho inenge ichiwandisa zvinhu zvinenge zviri kuita You are now putting the name of the church into this dispute. You are now putting the name of the church into this dispute. It's wrong to say we this later say you know what? It's wrong. Because unoshandisa zita rechechi iwewe wakabudamo handiti nekuti une zviri kunetsa zvaona kuti chechi yakwanisa sei kubatsira handiti chienda kwaunodini kwaunobatsirwa handiti but ini kuziva kwandinoita tiri vanhu vatema shamwari kwaona ndoiswa nonyepa maunopfeka magemenzi ewaiti pamaonita sevaiti chechi ida ibvumiri asi wakambozvibvunza kuti chapinza munhu muchechi chii chapinza muchechi chii andizvo umwe anopindira kuda mwari kubva unakiwa nechechi asi umwe uri kupindira kuti ndisakatopinda handirani umwe zvakawanda zvinopindurwa muchechi wakakunyeperani mwari asi isi tiri kuti hapana chinhu chinozi chamwari chisingagoneki. Alright, ku7th day kana vanhu vachingazi munhu ane uroi kana ane ngozi wanoitei wanoita sei kutori na zvinhu zvakadaro according to 7th day hakunaba zvese zvatinotaura izvi
ndosaka chiti tikada kutaura tinonzi watipo paisusu asi unotoona sekuru wacho wakatopusiswa vanhu vakapera kupusiswa yese zviri pachena izvi iwo vawangwariswa manje vana sekuru vese vapusiswa iwo saka iwo uti yoto wakangwariswa ngedzidza vadzidzi vanenge vakurirawo pavo zvirichakamira ngatisadaro Question yangu iri pane mukomana. Is your brother? Vana baba vakasiyana wakambotarisa here the other side kuti amutsutswa kuomba kwenyu. Why are you not going to your families? patori nematare akasiyana ndizvozvo tiri kutotsvaka atidunyepa tototsvaka Manyisa atsorodze pasekuru ndizvo pamwe kune ngozi pamwe hakuna asi uyo chiri kumurwarisa uyo. Baba wake uri gati maimupenyu. wakashayika Asi mai uripo. hati mainini hatina Mai na baba basi. wese Saka baba wake uripi? wakashayika Uye kupi? wekumozambique Handi kuona. Mboenda kudzimba dzenyu. Muchibatsirwa nyumba ndimbodzokera kudzimba dzenyu ngozi. Pambaro saka uchazobara uchazobhadhara. Vanhu kupani chiwano chaicho ka. Choda kuzikadipa dani kurasirira. pamusoro Mushame wanhu amira zvongozi. Mikoya mumushame wadaro mumushame idisiso. Watorongedza. Ndo pamwe nansi unozombora imba pambaro. Kuna mishano ngosiyana wazukuru usarasike. Ndoda kwabvunza kuti handi zvekumushakuita. Pamwana sekuru varipo but go back to your places. One thing wanotorora kumwatorora ndi. Mwana wako apanonzi muparusana. Koza asi muparusana. Ende umba kwani? Kwenyu uyo kuduyo ngaende umba kwawo. Kana tipi chinesoka. Wanokupa kwenyu mimi boya kuti nana samparusa. Ufambira chinhu chikudini. Aumiriwe vakabatwa namparusa kutoita saka. Pamba kade. Iwe wakamira. pamusoro ichanga Simba racho unoona. pane pamwe padoti paitegi iwewe neuyu hamusi mablood brothers hatisi ndimai wakafanana ndimai chete ndimai asi wana baba wakasiyana vakasiyana asi kochienda kobuda huroi pane wana 2 wamai umwe chete vanana baba vakasiyana ndosakatoitika Uyu unomirira zita ra uyo. zviriwo padiri hazvisi paari basi zviri padiri tikafamba tinobatwa tese izwa shamwari izwa hakuna ngozi 1 inobuda kumadzinza matatu akasiyana unless wanhu iwo wakabatsirana kuuraya but if you are talking of one person kuti ndiye akauraya ngozi iyi haibudi kumumuri 3 hazviiti zvautaura because iwewe baba wako nababa wauyu wakasiyana andizvo wakasiyana ndizvo saka ngozi haiti iwewe kwauri the same ngozi iyo iri futi same ngozi iyoyo yemunhu 1 yandibuda pane mwana wemudara. yemunhu 1 yakatombobuda chakatozvino yakatombobuda kwacho inobuda izwa munira usaite nyaya yeyeseiba unonzwa ukararama neyeseika hakuna kwakuita iwewe taura zvouziva tine zvimwe zvataura tichikura ndikatarisa zera remurumo izwa bambo bambo mune makore mangani 66 iwe nemakore mangani 31 which means kuti uri hafu yake plus 4 mamwe makore pamusoro 35 years yosati wabarwa uyako then umire pamberi apo chinditaura kuti takakura tichizwa Ndozvokunza kudare zvawaizwa. mai acho urimboita amai nyakubereka wakashayika ndauya namai Munosara musinda wanaumba kwenyu. uya izwai because isusu basa reduka handire kuenganisa chii 1 basa redu isusu maini ndekuita sei ndiri kuda kuti batsirana kuti mugare zvakadii zvakanaka kana paine dzokunetsaka zviite sei zvigadziriswe nenzira yakadii yakanaka isiri yekudii yekunongedzana chatoda kwakuita kuita sei kunongedzana ngatisanongedzane ngatitaure nechii kuti weye umana pane zvakati tofambidzana tiri chii tiri pamwe chete kuzi chiri kudiwa ini nemakore mangani 45 ati imimi kuti musvike pa 45 years makambozwa ri nezvenyaya solo zita mimi ndinozi Bridget Mbarutsa
nyaya iripo ngekuti zvirikutaurwa nemukomana isusuwo tichingofambawo muupenyu taizvizwa. Mumba medu ndinoti nini kuwana yevasikana zvakatibata zvekuti mwana wemusikana aiti akaroorwa isaidawo kudzoka kumba kana kuti kufirwa. Saka ndopawaitakura vana vari vadiki wouya nawo kupiko. Tikatarisa mumhuri medu isusu muna wazukuru wakawanda vana wevasikana. Vana vakazvarwa nevasikana vekwaMparutsa. Wakakura achitoshandisa sene nekuti chinyi Mparutsa. Asi wachirarama uri mumu mune zvakawanda zvinotoitika. Zvekuti pekutanga taitongoti chinyi chacho chirikufara. Mukona zvatikudza kutaura mazuva zvatikudza kutaura poenda mwaenda zvatikudza kutaura mati mumusha maMparutsa mune vana vakawanda vari kufirwa nechii nevarume wazukuru vachigara kuti wachidzoka kumba. Meaning kuti this is a family chii problem. It's not an individual chii problem. Inoda mhuri yekwani kuti igadzirisa. Because kutotaura kwamaita vanotaura kuti zviri kwamasiriro zviri kwamaiworota umwashodheri zviya umkwani iko kwese zviriko andika. Saka kana zviriko zvese it means kuti approach yenyu kunyaya yakashata. Iri kuda kuti wanasaMparutsa wese ungane wanasaMparutsa kana waungana nanatete wese anditi muri yoshiyesa kuno dambudziko chaicho iri kunetsa nderipi. Because iye yamutaura naizvo dambudziko ramutaura naPeter nemi one case pamacases mangani. Peter ndiye abhacho anoisa rondo. Ndiye kuti anoisa dzoka saruwa vhukura zari musha. Kumbira kuti ndimboti darikire ngataoneka maita mati makatowanda wazukuru waaudzwa naMparutsa wakawanda warimo. Saka tikuti here ndiPeter chete here kana kuti dzimwe nyaya dzirimo dzinena Peter. Isusu tanga tichidoda kuti tinge tiine vana asi taiti tikataura kuti mukomana uyu warwara ndo zviri kuitika. Takatombogara pasi vanhu vakasvika pekuti tichaenda tese kwani kwashumba kwachangamire Mparutsa avo vakagarapo vanhu ndozvaunga watoronga. Saka vanhu vachiri muprocess yekuronga kuti tiende tisvitso kuti mamiriro akaita nyaya akadai ndopakatofonwa yari kuti ndaunzirwa chinyi Samoni sekuru waruzi waenda kodini kosvitsa nyaya. But kaizwa izvo but tatonga kubandana kuti saka muruti here izwai tete saka muruti here pambwa wandorota ari kupumwa wobva atumhanya kwamana kurota havanawo ndozvandikuti andika muzwa tichiti ungaititaurira sekunyaya dzabuda mazwa here mwana ati ndiye ndakaisa message akatotaura makaisa message yekuti uyaititesei titaurirani ani nani inini nawo iwewe uchitaura nasekuru on which ground uchizvisa maposition yaani iwewe pane zvanga zvabuda zvacho aiwa kune zvabuda anga ariko here sekuru anga wasipo saka iwewe tikataura tichiona pekutangira kana wachindibatsira sekuru kosaba taitaudzana wondibatsira izwa muningira usaise confusion mumusha maMparutsa. Be very careful. Usaise confusion mumusha maMparutsa because wanika ndiri kushaya kuti simba rako iwewe rekuti waenda kun'anga yako iwewe kufambira mhuri kwaMparutsa wobva waenda kotoisa kunyora message kuna sekuru kuti sekuru yaikuno titaurirane tiwirirane pane zvabuda kune zvimwe zvawaenda wega iwewe kokuti sekuru yaitofamba tozotenda kutaura tingataura pafoni. Iwe wafamba ngani? Aiwa. Wanga wafamba ngani? Ndafamba kandanzwa. Unoizwa zvakamira zvakadai ngatifambei. Uya ari kurwara kana zvabata ipapa apa tinoshaya kuti todini ndanga ndapera. Ndikati baba ndini mukoma wake hana baba namai ndini baba wake mukoma wake. Izwa shamani. Uyu hausi mukoma wake baba. Nekuti hasi pamwana mwana baba wako. Unozviwa? Hasi munin'ina wako baba. Nekuti hasi mwana baba wako. Amuna ropa rimwe ropa. Amuna ropa rimwe chete. Uyu atoriwo mukoma kumhuri kwani? Kwake. Iwe uri mukoma kumhuri kwani? Kwako. Midzimu yenyu yakatodii? Saka haubatani mudzimu wako iwewe newe uyu. Azviiti.
usabatanidze mudzimu wani wako newe uyu azviite. Iwe irwa zvani zvako, uyu orwa zvani zvake. Chokwadi chobuda pai, chokwadi chobuda pachena. Because you can't stand in front of me because you don't understand takakura kuti chizwa. You are 31 years. Uchota wakakura chizwa zvimwe munhu 66 years and you are saying by that time anorona chirundinetsa inini pazvaitaurwa baba wako iwewe namai wako ungashirwa penyu. Nazipita kaita mbiri uyazadaba. Sita kaita somo inozi Nyasamura Mashere 1986 Samura ndo paka imba uti Samura wene ndo somo lametiza mbiri you were not there. Tizozo Saka nikuti takakura ndiri malefu izwa ndiri malefu kuwenga nikuti aiwa masikura vanhu vawenga baba papiri pamwari wangu dai off atina kumbori baba apa botere chakamara nyakuti problem kwa hapana kana wengo saka tonyara kana Kuterera. tonyara aiwa musanyara Kuterera. Utaura ivo udai. it's a collective mparisa Right. kwenu wazukuru mwakatisapota mukuseri mozopinzwa maizvi atine maproblems wanyamuparisa tine maproblems vanasekudai zvadai vimparisa clan ndiyo inobatsira kana kufamba kwamwe ukaona kufamba rwatichizokanekisa kuti that is not is yours Kuenda munhu. it is not yako asi mhuri ikafamba iri yese zvinotaura chando munofana kudara muparisa wese wane heyaraki yavo iwe hauerengi heyaraki wamparisa they don't know you. And the reason why you're wasn't on number to send away is because you are una mariro meko wadai. Anotaura kuti yes ndikuya. But how we was out here urundidaidze wewe mzukuru kundidaidza kudarika muparusa kumbura hapa series series nyaya yemari ndo yaita kuti pamberi pamwari wangu kudaiwo pamberi pamwari wangu mupenyu kudaiwo nyaya yemari ndo yaita kuti vanhu Chitendero kuramba nenyaya yechitendero. I'm sorry. Kune vari kuita zvechitendero. Auya munomweza Kristu. Auya munomwewe wamanai. Saka language yako ka. Toni yako haisini kumbudita kuti ndepana kapayo vakawanda because munhu asifika munomu ndiwe. Arere munhu mwandi kuti wewe kuti kumasete. Saka iwe ndo saka audita kuti yekuti vanhu vanakuya iwe ndo ngoda ma witness. Iwe ndo ma witness. Saka ma witness ako ndio aramba. But manje ma witness yao irresponsibility yako yekupa mari tsakira wawi. How is it that? Jesus. Saka ndio atadza kuya ni ma witness ako. Baba wako wewe achiri penyu pane zvambonetsere pano. Ona baba wakafa kare tichiri tudii. Saka baba vazifamba pane zvambonetsa ndizvo. Sorry. But zvatanga rini? Vakatanga ndofunga mwedzi wapera zvakatanga uri basa kwavo nemukadzi wacho. Mwedzi wapera. Kana tisokanganisa mwedzi wapera kana kuti wapera watobasira. Zokorera kuti mari zvakatanga rini? Ndasvika mandisokanganisa mwedzi wapera kana kuti iwe mumasuro wacho Ko uyu akakura chinozvizwa wadu. Chakamira. Pamusoro Hey. Alright. Israel bambo. Dusa dot basdan. Jesus. Buza bambo zaruta. Pamupasho kanga risapindirane kusapinde muzvinhu zvisina singaenderani nezirare. Uyu mataro kudiwa. Ari kudiwa. Izvezvi Titauri naye. Taura naye. Munozamba. Nandi Macmillan. Unozamba? Macmillan. Macmillan nani? Mparuka. Ayo, Munozamba Macmillan nani? Sele ngaba ndondi Macmillan mchumbi. Saka sei uzviti muparusa uri mutumbi. Ndo zvandakakura chingwa. Aiyo, mutumbi yakumaedza. Otoshumba kati. Hauiri shumba. Unetseri. Hauiri shumba. Saka sei unodaidza zita reshumba. Iwe usingawiri shumba. Chirumboti uenge yakusisitana kuti hama dzako unodzidzira kwadziri. Dzimwe dzaenda dzidzira. Aiwa, dzimwe dzacho dzaona hauyi kuno kudarika pane zvinhu zvikunetsa usina hama dzako. Hama dzako dzidzo dzako wanofana kungoti panapa.
ndakataura navo last week vakanditi isisu hatiuiba pana mparutsa nekuti tine time yatakamboronga zvoda kuona kuroreyo vanhu vekwamparutsa kubva ati tsvimira saka iwo uri mwana wekwamparutsa sofa Mtupo wako chirando Mtupo wako chirando azana mparutsa wakatitsvinyira enda andi takamboda kuereka nangoine mari shoma inacho handitozvidziwo zvikazvakabvanyira akati moziva marombeadi saka izvizvi osungwa nekumwa kudaurori saka vari kuramba nenyaya yekuti hawana mari because mukona wakomana zvizva iwe wakondipiro kubocha unoza nyamajia ani nyamajia nyamajia wari ipiwa nenyamajia kubocha wari ipi panapa awapo atitofambidza ndiro yekumadzisevhura iyo nyamajia nyaya yemototaureke amadza kutofongazipa iwe mukumbi vatani makumi matumbi mutumbi amadza kutofonagadzira ona mparutsa wada dali rotanga tochizwa kuti zvinoshatira papa tochibatsirana tobatsirana kwino ndi makazvimira pakuti wana mparutsa muri wene moyo ndishumba ndishumba ndakanyora babi ndinawo mateksi foni yacho ndinayo hapana zvemutobo aiwa izvo kuti hazvingazobasa asi tiri kuti right now ka mamiriro akaita zvinhu ari kuda hama dzako you cannot go this alone wega kumuri wega ndakazvimirira uyo achitoo ndega ndakazviti mutumbi ndakazvimirira ndega wada kubudidza nyamajiwa namutumbi kubatanidza nyamajiwa namutumbi kuti chiite chinhu wani azviiti maishumba baba shumba azviiti munoona apa ndosoti tiuta sei totsva tibatsirana rume ndizvo tikuti isusu what is wrong kunongedza chii munhu asi musinogona mambofamba chii naye musina proof anditi chekutanga ndechekuti wana sekuru tine zvakati ndozvamaifanira kuita ndo first step and I expect and chiitai munoite izvi izvozvo ndozvanda kuti munoitema endai kuna nasekuru mosvika motaura wana sekuru tine matambudziko tatokumbirwa kubatsirwa wana sekuru uchikubvunzai kuti matambudziko enyu ngeani then moexplaina chii nyaya idzi then wana sekuru uchiti ngachidini ngachichifamba wana sekuru wana muparutsa kutora nenyaya dzinza ndozva tete vamainwa kuda kwati idambudziko rechi redzinza imi musafungondimega kuno vamwe wazukuru wakarorwa wana namai wakatofawo wakadzokawo kumusha handi mega wazukuru kwamparutsa saka tikuti isusu wazukuru ese kwamparutsa iwo chiwabatanidza nekuti ndo unomhanya kayo chiwabatanidza wazukuru wese kwamparutsa wanomusha maparutsa hazvidi mari reka ndikutaure munena kana uine dambudziko ka haungopiwi mari nemunhu paunonzwa munhu achinzi afamba bva kwamutare kuya padare panapa kufamba netsoka is because chiri kumudhiraivha idambudziko rake not mari saka if you are telling me kuti kwamparutsa kune dambudziko iri kumafamilies ese then munhu wese paanongonzwa kuti mukana wapo wekuti dambudziko rigadziswa munhu wese ane dambudziko anouya vana vasi vatori kumakembi izvezvi vatori kuchechi kumakembi shamwari kembi irupera musi saturday irupera nhasi ndikutozviziva shamwari vatoriko kumakembi vakatotipa excuse ndatu ari kukembi andika kembi irupera nhasi
ndizo camp ichipera nhasi musi weSaturday next week anditi endai kwaMuparutsa chikumbirai wana sekuru mwamagara handika mamati mamagara mungira kuenda through Ishe Muparutsa kuti Ishe Muparutsa akubatsirei kuita sei kutaura naMuparutsa ndizo chiendai kuna Ishe Muparutsa Ishe Muparutsa akubatsirei kucoordinata chii kwaMuparutsa wana baba musangana nawo kumba kwawo kwaShe Muparutsa wanoungana pamba paIshe Muparutsa wese wana Muparutsa then mo mataura matambudziko enyu ipapo muhamaona kuti munobatsira wana Muparutsa unoti wanokubatsira esei musatore nyaya ikuita nyaya yemunhu chii one because tetwataura kuti aiwa it's not one nyaya idzi dzakadii dzakawanda asi mimi zvamaita chete mavhundura chii aribati apa basi barinobata nekwana bamukuru kwana bamunini saka takawanda rinobata makawanda ndosaka titaura anditi kuti iwe waita sei iwe wavhundura anditi iwe chibatawo vamwe wako wane matambudziko akafanana nani neyako mese andizvo muchienda kwamuzvari chii Muparutsa muzvari Muparutsa muchironga kuti wana Muparutsa vanokwanisa kusangana rii then dambudziko rodii rotariswa rochiita dambudziko remusha not an individual because the reason why wana Muparutsa usina kuuya pana panhasi is because iwe wakariti dambudziko ndirani ndirapita saka munhu wese kwaMuparutsa roti Peter ngapedze nyaya dzake saka vamwe wakawanda vari kumboko wakutohwanda nezita rekuti ani Peter ende isusu tiri kuti no hatisi kuda izvozvo tikuti isusu munhu wese ngauye papi apa vanhu vese wowirirana kuti kana mati kuda kudaidza munhu ari kuuya kumusha anditi munhu wodaidzwa pamusha munhu wese ari aripo munhu wese wotibvunza zvada kubvunza vanhu vese wotaura kana muda 4 wouya wari wakani ngozi yobuda uyu obva aburiswa obva ataura obva arondedzera zvikunetsa umwe otaurawo zvake orondedzerawo zvake umwe orondedzerawo zvani zvake muhamaziva kuti muchibva ipapapo takuita chakati nechakati because nyaya yangu pairi kutaura ndekuti chekutanga hamufambiri nyaya dzekwaMuparutsa muri wazukuru iwe uri Mutumba uyu ndiye ati Nyamachiya uyu Mutumbi ati mutoriwo vanhu vakatosiyana vari muTumbi mune madzinza akatosiyana saka madzinza enyu mimi haangabatani kurwisana nechi nanasekuru hazviiti asi chiitai kuti iwewo dambudziko rako ngarimire rirega iri rake ribuda rirega because parundinetsa pauta ndepekuti Matumbi ndiye ari kubudirwa asi ane dambudziko ndiNyamajiya atani Nyamajiya naMutumbi mai umwe chete asana baba wakasiyana. It's very awkward. wana Muparutsa warimo munyaya yacho wakanyarara It's very awkward. Wadai munhu taura kuti baba umwe chete mukomana nemunin'ina uyu ari kudira pamunin'ina zviri nani ende chimwe chacho chirundinetsa why zviri unobuda uko kana ari munhu wechikadzi sei asi kunobuda kwana Muparutsa kwese kwasikana wese kwaMuparutsa kana kuwana wevakomana wana kuna naPeter kuna naSisi kuna naJeri wese wane wana wanhu wese iwawo ndokufunza changamiro ndo panondinetsa kuti kana ndichironga ina ndinotanga nekuwapoma basi kana tichironga kuti ngatironge zvakati vana sekuru vanopeta maoko kudaizvo zvaita kunge vanozidzisa kuti nga vari kufara kuti zviri kwamuri hakusi kufara but zvandokutauresa ukasvika mugomo hanzi gudo rinenge rakagara padombo riri pamusoro darika umwe wese rinozi chii berera kana kuti chihombiro hanzi wai richigara padombo rakakwira darika umwe wese isaini yeauthority hanzi pangabva ere karusheya kadiki diki kanobva kusvika kuti mutaradzikai ipapo mutara yakuno arakagara padombo kanochaiwa mbama so wachadzika pai
Ukaona mwana achita wabata inonzi karize pasi pedombo akatongooneka kuti uri kuwabata karize anditi inotoenda kutosvika kuchaya mbama kotora karize yako ukachaya kukanda nowaradzoka kugara padombo isai nechi saka ndo zvandikuda kudza ndikubatsire kuti wana muparusa level ya1 nelevel yauri iwewe zvakasiyana. Wana muparusa vari kumusoro anditi imi muri pai muri basa saka kuti imimi muwarongeri iwo vari pamusoro munotonga mawashora hawaoni seriousness yenyaya asi endai kwavari mukumbire the right channel motaura nawo zvakadii zvakanaka mofamba. This is a family problem inoda sei ida kugadziriswa saka iri kuda kuti vana muparusa wese wanga uri chii ongoani because I am telling you ichi chinhu chinokwanisa kutobatsira kuwedzera kufragmenta family kwamuparusa icho chichi kuti wachapedzera muparusa ari kwake uya ari kwake wasisa tauri wese nenyaya idzodzi isusu tiri kuti no andizvo zvatikuda isusu tiri kuti no ngavauya pona muparusa wese anditika mutaura nyaya dzese wazukuru wese wadzoka mumusha uchengetwa mumusha mutaura right oma sei isusu musha pamuparusa wakuita mbiri yekuti wazukuru tisu tatowana muparusa kuti taura wana sekuru dambudziko redu riri papi kuti sei wana mai vedu vachimbodzoswa wachipa asi akadzoka kubva kwakarurwa anofa ndinoona sekuru wodii kugadzirisa kurongera yamazano vazukuru nyaya taizwa ngatidai iyo ruti iyoyo iri chii ndio inoita iyo tinoti zvekuya kugara nasekuru zvekuisana mameseji mfundi ivi nyangu kwese tine nyaya dzakawanda kwamuri kuti makafamba kwese takaenda kwagogo tikaenda kwasekuru tikaenda kwadiki kwadi au tinowaziva kuti tinowaziva wamwe wacho unotosvika kutokutanga wapihwa muzepete wamwe utoposvika kuita sei tinowaziva so wamwe wacho unoziva kuita muzepete unoziva kuti muzepete ukaumwa kana wadhakwa zvaunofunga zvauri kufunga zvese zviri musoro mako zvese ndizvotanga kuona maziso ako ukatanga kuona kuti John muuraika unobva watomuona ndosaka mizozika kana wadhakwa uzozwa kuvakadzuku ere wakuvakadzuku ere wozi chigarapo chitarisa chii chitarisa wori uchione chichabuda paworo ndiyo grazi nacho ndodozi grazi saka wakatariswa dai mai zviri mubrain mako muzvezvi ndo zvakuya muchii maziso ndo zvorubvaona pai saka kwaari aita sei aona andikaona kwaari iwe unongoshandi aona takatomona mugrazi ndiye chaiye mugrazi hauna kumboenda kugrazi bai ndosati kubatsire kuti izvozvo zvinoitika wariko wari kuita izvozvo wachiitira vanhu wachinyeperwa ndikudi tikubatsira but uchari kuona pano wapedza ipapo wakuona nyuchi wakuona moto wakuona chii uri kudzikirirwa nejose uri kuona ndizvo zvinoitika wakwana saka ndikuti be very careful mune mamuri kuenda macho kuti mamuri kuenda macho muri kunobatsirwa chaizvo here kana kuti munokretirwa chii zvainyorera sekuru wake ungombo akasapurwa anofanira kutobhadhara wakanyora sekuru zvakanyora iwewe unofanira kutobhadhara murume uyu ane zvawakanyora pamusoro pane vanondakataura navo vakati kunenge ina vachatibatsira unotanyanya kubatsirwa wakataurira munhu zvawakataurawo language yoishandisa umwe uchishandisira sekuru yanaa ndatichaita purogiramu chatobatsirwa nani language yako yaisi muzukuru umwe ndiwe waasekuru muparusa unogona kuwesena situation yako unogona kuwesena kana chichida kugadziriswa chinotogadziriswa netoni yakanaka yekuti dai nasikuita kuti dai iyi language yorishandisa umwe
Sibona first message takazoita zvaramba zviri kuwedzera. First message takatotaura zvakanaka, ndakatonyora zvakanaka ndichikumbira kuti tionane. Pa first message yangu. Apana kuona. Kwani uyai. Ndikuone face to face. Iwewe tadzotenda utochengetwa nana sekuru. Iwewe very good. Pei ninokonzeresa ndinokunyepera iwe. Izvezvi mari yese inenge ichibuda kuti uyo reason yawe here is it the reason iri kubuda pese pese. Aya mapepa rapa mapepa rapa akanyorwa nemunhu akasofa 2018 akinyora zvinhu akabatwa ayo akabatwa katoda kuti arikuti zvaakoiyakanzwa nyarara utaurira awo chakusauriza tuma chimba mbele Peter wende mushapo wako. vanobvadza vanhu vaende mushapo wavo vachiita mushapo Vakabhadhara nemari dzakafana kukomaridzwa kwese ari kuvhiringe. Shamari, I never wanted kuti wanhu vazozive zvakanyorwa. Ndakandisikuda, but wakundiforsa mari kuti ndizviverenge vanhu vanzwe so that vanhu vazwe kuti uri munhu akaita sei. uri nhukudo taura zina basa. Kana muri free svikai panamba 551B danga mvura nhasi timboonane face to face. Nyaya dzenyu muri kudziziva. Kana kuti ndipei adresi yepamagara ndiuye ikoko inini. Hatisi kuda zvekuonana mumhepo. Ngatisanganei rakacheka nyika tipedzerane. Enough is enough. Handisi muparutsa, ndiri nyamajia. Haisi mhosva kurerwa kumadzisekuru. Handiripiswi mhosva dzamakaita ndisingazivi. Hakuna zvakadaro. Pamakandishandisa pakwana. Ndakakumirirai nhasi. Handikutyii, hamusi Mwari. Foni yangu iri kuita problem ye-earpiece. Haisi kunzwika. Ndaida kubvunza kuti makazoti nenyaya yangu iya. Ndiri kuda kuti tionane timboonesane mbijana. Kana muri free kuya kuno kana kuti tosangana kusakubva. Hazvidi pafoni zvinoda face to face. Timbokurukurana dzeupenyu. Nyaya dzacho ndoziva muri kudziziva. Taakungoda kutaurirana zviri formal chete nekunzwa way forward. Tione kuti move on, toita move on neupenyu. Inini hangu personally zvakundibhora. You are responsible for our suffering. So we have to meet nekukurumidza. Tichiri panguva yekutaurirana izvozvi, but ichasvika nguva yekusataurirana, yekumamisana nekutemana nematemo chaiwo. Handinyengereri sekuru wanondiripisa ngozi. Togona kucheka ukama, moita yenyu, ini ndoita yangu. I don't care because zvamakakonzeresa mumhuri zvakawanda. Musaite kuti hasha dzangu dzirambe dzichikwira ndapota hangu. Mind you, if you do anything to me, zivai kuti nemi nemhuri yenyu maparara. It's a promise. Zvamakaita zvakwana. Tembo haachazvidi zvese izvi. Ripai zvipere. Gitare kuchechi munozoridza mambo ripa ngozi dzenyu idzi. Mwari anoregerera. There is still hope. But first kugadzirisa pawakatadza kumashure. Ngozi haipedzwi nekubhabhatidzwa. Uyai ndikutaurirei face to face. Dai foni yangu iri kuita ndaiita zve4. Makashaisha pekuzviisa manje. Inini ndinomira. Tinofa tese bamba. The good thing is hamusi Mwari. Hamusi mimi makandisvika. Only God is the keys to my life. Let's meet and talk. Mukana ndiwo uyu. Ukapfuura zivai kuti zvadhakwa. Ende zvinodhakwa for good. Mwari wangu haakundwi. He has proved that to me so many times. Haangazokundwi naPeter Muparutsa. Kana. I'll be waiting for you. If possible, let's make it tomorrow. Danga mvura pa Francis or Sakuba pa Faith. Musadza kuri easy kwamuri.
Mupalutsa McDonald. Hamusi kupindura mameseji angu nei. Foni yangu haisi kuita macalls, ndiri kuda kuti tionane if possible kusakupa. Mupalutsa McDonald ndi baba Jede McDonald. Hamudi kunzwaka. Muri kutsvaga kumama. Bvisai zvinhu zvenyu pana Macmillan nhasi. Failure to do so tapedzerana. Wedu achararama pakati pangu nemi. Wani wedu achararama pakati pangu nemi. Ndiri kuuya kumba kwenyu. Majaira Steve. Isai kune wanhu wepamupalutsa kwete kwatiri wazukuru. Hamunyari makaita seko. Handikutyi. Ndoda kukumamisai. Ndopamuchaziva kuti ndiri Harrison Nyamadyiwa kwete McDonald Mupalutsa. Handina ukama nemi. Ndine dzinza rako. Munhu ngatongo nyaya yake yamanga vanasekuru. Kana aide nyaya yake kuti vanoda kubatsirwa achazodzikadziwa ngatongo nyaya yake language yake hakuna zizo zvamadora izvi maisa approach yenyaya isina kumhanga kana ine nyaya yainayo yekuti dare rifana kubatsira tichazomuona uya padare pana vamupalutsa vakunomhangara kuti muzukuru wona izvo ari kundiita ari kunongedza haana evidence haana proof haana mapepa akanyorwa nemunhu ari kuti munhu akafawo that cannot stand in this court. Tipuruvire kuti munhu ane zvikwambo tiburisire umbowo unobatika hwekuti murume uyu ane zvikwambo akaromba akakuisira ngozi. Can you prove this court? Tine mavideos ekwatakafamba wakafamba izitiwe izwa anzani munhu anotongwa nyaya atakazivadeamangu watomaivetoperinaivenzekesu yana kuripota ka eitarisa kumberi but language yake netoni yake iyi this is bullshit. Mutazina basa Vanotaurisa sina basa kamwana. mutarisa zvavanhu vari munhu mandiri chekutanga irespect anditi iwe wave kuno kuze musungu iwewe usatanya mavhidhiyo wakaenda kunotoresa kun'anga dzawakaenda uri wega kana kuri kuenda kun'anga dare rine rinototi unoenda kumbatsiri mhuri yese iripo mhuri yese yozvinzwira haunyore izvi wakanzwa uri wani sekuri wasipo handiti saka chinonzi umbowo mudare rinerika kuti takafamba nasekuru tikaenda A tikaenda B tikaenda C tikanzwa zvakafanana zvekuti chakati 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 kwete wewe waenda wega namaini naoko that's not evidence Zunguti. urunzwa Plus mapero kutaurira wana sekuru ekumama ndekuti acha kwende sekuru kwakugadzirwa sei usida kumamisa kuti iwe kutaurira sekuru chaiyo kutaura mazera kutaura kuona kutaka kufana mapepa ako uri nhumba utauri utaufani kutaura kana uri musama ndekoti apologise kuti zvitaura dai just an apology tozoenda pamberi vane vangari kukurudzira kana mutinyora akani ipain pain yezvandandirosangana mudare muno tipe umbowo wezvawataura zvese kuti sekuru Peter imimi makaita chakati usatipangidza mavhidhiyo wakaenda wega mafotos ekugara kwandakaita ipurufu here yekuti ndiye musakupa mune munoiwana saka atoti hapana umbo uyu wataita nawo munhu akafaoramba ndopandanga ndazviona tatafamba kwakawanda zvinhu zvinobuda zvinhu zvimwecheita nekuti ndinde andosangana nedambudziko ndofamba nani dambudziko racho rinobata inini wari kuramba ndodi changamira wari kuramba wakauya iri koumangara kuti ndikuda kuti tifambe nanasekuru wari kuramba madare muno mumazhinji vanhu vanodezwa chinzi tira kugadzisa dzimumusha mwana wane amhangarira dzinza rese handiti onzi ari kuramba kufamba ndiani haine ndite problem onzi hapana iwe kuchechi utofonerwa kuri wechechi handiti chiende munofamba kuti tine mubatsiri ari pai ukafamba uri wani hazviiti ndezvako izvi zvinosapotwa nani wana mai vakaramba kuperekedza ndo wasara mai varipo wamuisa wakashaika vakambofamba nawo kwese kwatinoenda navo
Hapana kwanoenda tisinawo. Saka watadza wapuruva wapuruva here musati maenda kwese imalume musarasike nyaya yamangaro sekuru wamangaro don't decide kuendeswa kuzikoba kuimba nhana nyaya yemudari munomba ave kunokutasana kuendare kuti munhu uyu ane urombwa pakuti abc muroyi pakuti abc ane ngozi pakuti abc kana atazorupurwa izvezvo anofanirwa judgment yake nhasi kana aine nyaya yake yamakumbatsira ikai achazoimhanga usatingosenyaya isina kubhata isina kusungiswa zvaitobuda pari zvichitongotaura kudai ndopaizotovha mafuti kubuda pane kuona kuti yaibuda kuti naye kubva kwenyanja Aiwa mamwiri. Tete kufamba kubva pamba penyu motobata mutondoro moenda une mubatsiri posvika potoka zvinodini zvinotaurwa nditi saka titi mimi kamubvunza kuti zvaiti kudii zvanotaura ndokurwara kwake kako hatisina kutaura iko anenge achikotaura pamasaaa pamakafamba nevana avo musina ana sekuru makamirwa namupavi kwakazi pakufamba makaenda ungangakupi takaendawo pano umwe munhu anonamatira tiri kutoti mukomana uyu ndozvakuti anatomboendeswa kumidhere mashure vachendisiko iyi nevanhu vakawabatsirawo vanogara vari tu nemukadzi wacho saka pandakazoendawo the following day yacho ndakutoti zvakambofamba sei ndichitobvunza vanhu vachobva vati hazvisi zvekutaurirwa izvi regai titi zvidini zvitauro zvazviri kutaura muzwe zvemauya inini mai wacho muzvizwirewo anokuti isusu titaure nemurume saka vhidhiyo iro rakatongotorwa kuti richibuda mai munjara njindia tete hanzaziya baba ndiwo ari kusakuda ndiwo ndachida kuuya nawo ashaya mai iwo vari kukukurawo pachezvavo ndosaka ndachida kuuya nawo vari kuti takafamba kakawanda nasekuru kuita asi havachazvii vari kutopupura kuti varakungauyi because apa according to this autoziye mai munjara njocho has to be right saka siye mutaura sekuru kuita chi That's right. Why Peter alone? ndipedzisao zvandakazvo zvichibuda pane mukomana zvabuda zvichizvakataurwa nemubatsiri mubatsiri akati chii mubatsiri akati ndiri kuona paine munhu wakauraya wakatanga kutobvunza kuti Peter muparutsa ndiya ndikati ndibaba wangu zvikazi baba wakakuzvara here ndikati aiwa munhu wababa asi ndiri kuona pane munhu wakaurayiwa munzvimbo yemozambique munhu iyeyo neratemo saka dai zvaiita maigona kuti tidini tiite kuti zvinhu izvi zvibude pachena zvikandopakati Peter wacho baba wanyuwawawo mukataura nawo munhu anosvikirika here saka uyu ndiye akabva daira akati ndichambozama kuti tidini tidaro ari kuedza kuti pakaita kutaurirana otorwa way forward saka uyu ndopakazoisa meseji atiti sekuru ndokumbirai kukuona ndiye angeri first message yake
saka kuzobvapo handizivi kuti wakazopindurana sei asi makabuda nevana makaenda muri yani inini ndiri mai kune awa ndakazotofona wazi mukomana arwara asi kune kwaendesva kudzoka futi mangodzoka pakuti chiwano chinoti chii radaita problem kuti pada kufamba imi munobuda ine makamirira kudzidzira pamusoro kune hanzvadzi yangu ndinoda kuti nditaure chakaita kuti ndizoda kune hanzvadzi yangu mwana wabamukuru ndiye wakatokaswa kubonewana sekuru Macmillan aruza arwara kwahondi saka ndodini wakamudaira wakati kwazi nezvaari kuita zvacho inini ndinonamata saka iwewe chikwira mota uende ikoko kuende kuona ndopakasimuka mukoma wacho wega uri wani warutoti ndataurirawo sekuru wakuru kuti wabate wamwete unoti wakatotsanangura kuti kurwara kwacho ari kuzawo mamakumbo kudai asi pane zvaari kutaura zviri kubuda pano wakamupindura wakati kwazi kurwara kwacho inini zvandipindiriba handibhilivi mazviri handipo saka sekuru ndokumbira kuti mubate wamwe pawhatsapp wandipo advice kuti ndodini hakuna akazombodaira kusvika pekuti uyo akatongozi chipinda mota iwo uende koona wotaurira mhama wako kwahondi saka ndozvakaita kuti tizotogume takatoti inini naye neuyu nemukadzi wacho titori fochiti hapana kanamunyora yaitombozviteerera muri mwana kwambaro mutorerana kuti muri mukunda mbarazani ana baba mwana akarwara takazodai makadzosa ere soko tinotodzosa iwo mukoma iwawa mimi makadzosera soko ere zvo tinotodzosa kuna mukomewo tichiti svitsewo soko kune wamwe takaridzosa kuna mukoma mwana wabamukuru ko baba inini baba nombobvira hangu ndataura naye handindikunyepa asi takati tikataura stage yekuti tikataura hanzvadzi dzedu ndidzo dzinosvitsa kumberi semataurire ava avanoita kuti isusu tisu tinokulidha itozosvitsawo kuna ana baba saka isusu taingopa information kuhanzvadzi tichitimwana mukoma tichitarisirawo kuti hanzvadzi iyoyo anototi bazi inini handitopindi mazviri umwe acho anototi handitodi kuzvizwa umwe saka zvinhu zvinonetsa ndikuona kunga maakvisition yaka anozopinza anodhura ukaakwiza munhu zvisirizvo sikagoni kupurwa asi kaati dambudziko ngaringoti twese sedambudziko rofambirwa tisingadai bhozi mukadamba yakunanga makatonongedza kare munhu anoende makatonongedza kare kuti aiwe muri uyu mangwana tomuti ngatiende kofamba unoenda here neni tomboti ndimi ruvhururo here vana wafamba watobata kuti mimi ndimapedza watu mangwana mukazi ngatiende kuyai kuno munoende kalundia mumwe akashaika mwana hanzvadzi yasekuru akashaika pakabuda nyaya idzi dzikaanowabvunza direct kumba kwavo achibva ikoko akatanga kutenderera musoro kusvika ashaika ndiye ainyorwa nemunhu uyu kuti mukabvunza kautoni anozviziva but iwo hauna kumboenda hauna kutaura nasekuru kaizvo maangotanga nemutenda kumamisa mira apo uri kuti foni yako haisi kuita earpiece haisi kunzwa zoreva kuti hauna communication yawaigona kuita nasekuru but nehasha yefoni yako iwewe wakabva watoenda bva wanyora tsamba yekuti dau kumamisa because hausi kugona kutaura nasekuru avo mai wako vari kuti havana kubvira wataura nasekuru waitisa shoko kune umwe zoreva kuti sekuru pamwe munhu yanga asingasviki pamwe hasha dzamuri kuitira sekuru pamwe sekuru havasitoziva kuti mai wako havana kubvira wasvikako nyaya yaisvika kune umwe munhu kuti asvise kuna sekuru iwewe earpiece wataura wega wakanyora kuti handisi kukunzwa ine kuti earpiece yangu haisi kuita zoreva kuti information kana kuti message yawaida kutaura communication yawaida kuita nasekuru haina kubudirira ndokubva wazosvika pakunyorera izvo mani mameseji averenga vakatungamisa anomaseka akawanya pane first day tikatombogara zvimazuva tikazoita imwe tikagara zvika mazuva zvichingoenda zvakadaro handiro yekutanga yacho zvokuita kudai wakasenda wari pagore labasa
yekutanga yacho yenge yakanaka zvairi kutaura meseji yedu zvindo zvatiri kutarisa kuti iwe zera rako neunhu hwako zvinoita here unyorere munhu wanga uchinyorera iye ende uri waudabatsirwa because mameseji ako ane kacommanding ngeniso ngekuti iwe because uri zoti ndone nyaya saka you have to come to me uya kuno tosangana papi faith ndiani Faith ndi mama mai katizvare vakashai saka ndiwo amaiti tosangana kwafaith here kana kwauyu ndiko kusakuba saka mbuya ndiwo waiti nyakwepa sekuru wangu pandakati pafranza ainyora mazita ndakatonyora mazita hauna respect hauna moyo wakati danga mvura paFrancis or sakubva pafaith uyu ni mbuya wako ndisekuru Francis ndio baba wangu uyu faith ni mbuya wako ndiwo kuti tosangana padanga mvura paFrancis kana pafaith mai wasekuru right anyway nyaya yedu pairira ndizvo zvimwe zvinhu zvatatu kutaura izvo kwakunokutisai kuti mubatsirike sechii semhuri kuti kana paine dambudziko muite sei rigadziriswa rigare zvakadii zvakanaka but at the same time tine process yekugadzisa zvinhu zvinaka let's not offend each other ukatuka futi munhu waufunga kuti ndiyada kuti agadzise chinhu hauna zvaita because chipo apa ndechekuti proof chaiyo hauna because this cannot be taken as proof yekuti ningi akasiya nyora kuti ningi ndiye munhu is proof okanatoa yes akanyora kutuziya sei ndiye akanyora how do you know iwe ndio unoziva ndiye akanyora ko isusu toziva sei ndiye akanyora aikaona saka munokwanisa kama kushandisa zita remunhu akafa kuti zvamuri kuda zviite sei zviite saka we cannot use that as evidence yekuti azi ndiye akasiya nyora but nyaya iripo ndekuti kana nyaya iripo yekuti mamuparusa muri kufiwa muri kurwarwa nevazukuru nechii isusu kuti dambudziko raite sei kandigadzirisa asi iyo nyaya yako nhasi yauinayo this is it's a cyber crime andikauza wangu cyber bullying waenza kuti kanzi yato cyber crime ka yato criminal zvese kutuka munhu kuteretena munhu mune zvinhu zvakawanda zvakatoka nedefamation irimo futi defamation because kuti munhu ndiye akauraya chi it's a very serious offense kana uchiti munhu ndiye akauraya munhu ndiye apedza vanhu prove to us kuti ndiye auraya vanhu ndiye kupedza vanhu tipuruvire kuti ndiye ari kuuraya vanhu sorry pandakataura nemudare wenyu wandakataura naye pafoni ndakati kunenge kuine vanhu vachazotibatsira mudare yeyo ndati kutaura mudare vakatokunyepera because panapa hapana munhu anobatsira munhu chinobatsira vanhu idare dare rokuadvaisa kuti nyaya yako inoda kuti uda murapi kana uda chakati iwe uchiudza zvauruda because kana makutoti wakataura nemudarika wakatotonga nyaya wakatotonga
ndaibvunza ndikubvunza kuti izobude pachena nyaya iyi saka tichadi panodiwe evidence. dare rinoda kupuruvha chii dare rinoda kupuruvha chii akozwa sezerura dare rinoda kupuruvha chii panyaya yako iwe ndiro kuti uyu muroyi andi saka isu sedare rinoda kupuruvha chii wati iri muroyi fine proof chiti proof kuti muroyi ndauya nazvo chiti evidence. No, it is not evidence because munhu akamunyorawo zvinhu zvake zvakanyora zvaifunga ubva tomwini pamwe ndadzimai wake vainyora aiwa mameseji ataipindura anga akabatwa shaya asingatauri zviri kuitika apa ndo zvaangaita saka tainyora izwa shamari ukaenda kana mutemo chainotaura kuti munhu akarara pabhedhi a bed ridden person haasainiswi wiri ba wiri inonyorwa nemunhu aakufa padeadbed haikonsidwi ba ini ndo zvatotauraka kuti bambo it is your duty to prove beyond reasonable doubt that this man Arabo is a wish. It's not my duty. It's your duty. Because you don't do it. Prove to us. You can. Can you? Yeah, we didn't go in the video, but video harishandi. Why? Chiri zvakaenda kuenda iko without the consent of the court. Dai tatu kuti court yakakuti enda apo yobva yarekodwa. Isusu sekoti vatadzaiti pamakaenda paya vakanzi chi yobva yaplay. But now chinhu chako iwe chaurikubva kwako urubva nacho chauda kuti isusu tibelieve kuti chiri right. And chinhu ichocho chakwawakaenda hatina mablessings hatina mablessings ekoti ndo pane nyaya iva chinhu chamakangofunga murumba kuti akuita mamangoita saka nyaya hombe tikaita yedu iyo mosaunayo yekutuka sekuru ndatova haina tsotsi because the evidence is there and wabvuma zvishwa ndo wakanyora kana kana wariwo wakanyora mhosva yekutuka sekuru naye asi takuisa mhosva ipasai ndiyo yedani tatokubata kare asi takuchikuadvisa manje kuti chiendai kuna muzvari munoite zvamunoda kuita zvese mounganidza mumwe ikamuparutsa nechii zvese muchigara pasi moita way forward kuti nyaya iite sei chokwadi chikude pai because right now wana muparutsa wese chokwadi havana ane chokwadi sekutaura kwako ndiani ndiwe saka isusu tiri kuti Mr. Peter sumukai yes mimi bambo you stand accused kuzi ndimopedza sei not the whole family but nema individuals for the family saka sinyaya iripo ndekuti we want to prove kuzi uto vanhu vanhu chokwadi here kana kuti handichi chokwadi kana chiri chokwadi then mobatsirika sei kuti nyaya iite sei igadziriswa wana wararame zvakadii zvakanaka then chechitatu chacho kuti nyimi wana muparutsa siyanai nenyaya yekuunganidza wazukuru mumusha menyu wazukuru ngavaende kumusha kwavo mazotukwa zazinini handisi McDonald muparutsa ndiri Harrison nyamajiwa maizwa hanzi chi handisi McDonald muparutsa ndiri Harrison nyamajiwa saka wana nyamajiwa ngavaende kwanyamajiwa ndosaka kwamuparutsa kurunetsa nyaya dzeland maland dispute kwamuparutsa hasi kupera emhuri yekwamuparutsa
because muda kushaya kuakomboreta vazukuru vasiri vamumushamiri muda kuvatsvagira kugara vazukuru musha kwavo tichese mutumbi kwa mutumbi, nyama jiwa kwa nyama jiwa. Dai mamutu nitaura kuti hamutozivi kumusha kwenyu zvazviri nani. Ine kutoti munotokuziva kumusha kwenyu. Munotokuziva. Endai kumusha kwenyu. Makachengetwa kakwana. Uzobvisawo marezwa. Chibvisai masendemu iwayo isai yenyu. Tete mune wana kuti kuba. Wepi. Wendi pazendi padika. Ngaende kwa Wadomba kwao. Maanda 18 chete. Ushe kwa mparusa mai manje kuti wali wazukuru. Ne rate ya mtu aona kai. Mai manje kune kusina na shimbo. Hakuna kusina. Renga rasa rasa tachiti. Mawanda. Zvikasaya vanhu dzimbaza. But ndo nyaya mchidi bambo imi musamparutsa kana mune zvamunoziva nenyaya garai pasi nemhuri mubatsiri. Kana maona kuti pamwe mhuri hakubatsiri, you can come to us, we'll assist you kuti zvinhu zviite sei, zvinhu zvifambe zvakanaka, because at the end of the day chikudiwa kugara zvakanaka kwavazukuru. Kugara, it's not an issue yekuti tikawadzinga kuti endai kumusha kwenyu ndokuti nyaya yapera. Wanokwanisa kuenda kumusha kwavo asi nyaya inenge isina kupera. Saka chiri important kuti chii, prove to everyone that you are innocent. Prove to everyone that you are innocent. Kana pane nyaya dziripo dzimwe tobva dzabatwa zoita sei, togadzirisa. And iwewe shamwari kumbopa sekuru mombe yekutuka sekuru 350 years. Iyo inobhadhara pano. Chiitai zvimwe zvese zvamuri kuita zvokugadzirisa nyaya ipi iyoyi, asi iyi anofara nayo vanhu. Ungagumbuka zvafanira kuti iwo utori type yekuti ukagumbuka unorova mai yako kana baba. Aiwa, uyu asiyane ndimai wako, but kana uchikwanisa kutaura nyaya yekuti ndoda kumamisa kutaura unozotya. Saka wauchatya ndiani? Kusvika kutaura murume ari 66 years kuda kumamisa. I just hope kuti atori bully kufamily yese munotomubata uzikona kuti faith ambaba faith mbuya dai zvazvo kuti language yako iri kudisrespecta sekuru taifunga kuti pamwe une grudge na sekuru but mhuri yese ingatsvaka nepa faith nyanya kubereka mbuya those ba faith. And I'm just praying kuti Peter unobata kuti ndiye ari kuraya chii, asakabatwa kuti ndiye ari kuraya vanhu. You've been in trouble, my young man. And I'm out of abatwa. Andingamona yero Unopera mari. ndio pati kuti vakomana pamwe pacho zvatinofunga ngatisazvi-express in writing, because iyi yakushanda manje is written chii, evidence. Umbo. Saka chinhu chakadai chinokuurayisa munhu. Nhasi ndiyandisi 16 August 30 September fakanga mabhadharo mwendo yasekuru. By end of next week muzvare munofanira kunga maenda kwamuzvare. Muzvare unokubatsirai semhuri. Ndinoda kuzwa ripoti yacho, ndine interest nayo nyaya iyi. Imi mubambo Peter hatoda kuzwa maexcuse yekuti kana manzi uyai
pakaungana vambotaura kuti ndazodai ndichamburidza magitari kuchechi. Muzukuru wataura hazi chimbomire zvemagitari muzoridza magitari maita ende handiyega mukuru, handiyega baba, vana baba vacho ngavadaidzi wese akona kudaidza uyu basi vana baba vacho wese ngavadaidzwa. Tiitisa nditi kana zvaramba muzukuru iwewe, kana waramba kuungana ndeni wodzoka pana isusu tozvizvadaidza tisusu zvamataurwa vaya nemudara nezondiani wemudara wemuti akati tine wanhu ndopatozozviita pacho because hatiziva kuti mudara wacho une munhu upi, hatizoziva. Isusu pana vatongotonga nyaya ndindoadvisa vanhu kuti inoda Mwari, iyi inoda mudzimu, iyi uda chakati, tozvatoita chete. Hatigari nen'anga panapa kana masvikiro anouya kana mati adii auye. Andizvo sazofamba uchiti mamunhu tasarugara nesvikiro nen'anga vanhu votoona ndinofamba bhachi rangu rokufema madumwa pese pandei kuti mungamuita sei rugara nen'anga. Handina n'anga yandogara nayo. Andizvo asi kana mhuri yacho kwamuparo child quest toda kuti tipindire tivabatsire, we do that, tobatsira. And I would suggest pano pari fair, pari neutral ndepanapa. Kana vanhu ngavauye pano asi munhu asati pamadheti nekuti urongo wapapi ndi muzvana. Yes, tiitisa nditi chimbomirai zvekunongedzana, chimbomirai handizvo ngatimbomirei zvekunongedzana, timbofambise nyaya ite sei handizvo ndizvo ka Mr. Peter. Si Mr. Peter chatinoda chiri kuti inini my prayer kwamuri ndeyekuti kana kuri kuti pane chamuri kuziva own up, maita own up mobatsirika muri yokuranana, but otherwise for now ngatimbotangire papi ipapo tofamba tichienda kumberi. Ndazotonyara ndanoda kutoti iwe mukomana anzani Matumba Mutumbi ari kubuda pana Mutumbi ndiya wakazonera tembo wakawanda unotaura kuti ndini tembo ndini nhingi ndakaurawa pakati muzaiiswa pakati. Saka tinoda kureti kana kuda kuripa kwacho kana kuda kuripa kwacho Mozambique tunoripa kwa tembo kwani. Ipapapo patakagumira zvichingobuda kuti ndini tembo ndichazotaura kana maunganidza Peter apa naMajori apa. Saka ndiyo stage yatanga takuda kutora kuti ngatitaurane tende kwani kwatete kwashumba semhuri. Zvinhu izvi zvibudewo shumba aripo wotipo advice kuti todini. Saka isusu tisati tapedza kuronga bandobva patozine uyu kwauya chini Samuel nauya because uyu muri pakati pekuronga uyu wabva aenda wobva aenda kuita chatimuye panapa ndeichi ndinodaira pekuti zvibude kuti nditembo wekupi. Zvakagumira pekuti inini ndichazokutaurira ezvizere kana maungana mese paina Peter apa naMajori apa. Majori ndiwo tete wari kusakuba zvinotongotanga zvega zvinotongotanga zvega kuti zvibude munoita sei? Inini handitozvizivi. Zvinondobuda handitozvizivo bainini kuti zvikaona Peter zvinozotobuda. Ayo pazvakabuda pese Peter anga asipo. Kose zvisingabudi Peter wazvaro. Tichaziva ndo pataitofara kuti atakazi kune kupinda vanhu vanenge variko tikati pamwe zvichadini. Iwe tembo buda buda. No, it's okay. And then we just matter then by end of week I think ndienda muzvare ndienda kuda update kuti zvapa. Right, ndizoka. Andita mkomana.
Hey, manzwa end of week ndienda kuda report. Right. Pakanaka. Ende. Ichi ndo chida ichi ndausara nacho. Alright. Yes.